Maprofeti nemaApostora vari kuhura kunzeuko zvisingaite vachihwanda nemabhaibheri. Manga mainzwawo here iri kwaDJ Ola. Tsitsi Chienda Mbuya anofumura kuti aidanana naApostle Talent Chiwenga panguva yenhumbu yemudzimai wavo wekutanga. Tsitsi anoti aive maid yaApostle panguva yacho. That's when ndakasangana nemwe musikana akazondidirecta kusvika ndazowana basa kumba kwaApostle Chiwenga. But I didn't know anything about him. Okay. Relationship yenyu naApostle yakazotangira papi? Takatanga kudanana 2017 around oh, that's very year. That very year. Then after ipapo ndipo wakafika kuzotanga kutaura nyaya kuti ndinokuda. I have this strange feeling that I feel towards you and I've been trying to avoid it for a very long time. So I don't know, how do you take it, think about it, chichi. Yeah. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino nekusheyawo zvakare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Tsitsi Chienda Mbuya, uyo anoti akashanda semusikana webasa kwaApostle Talent Chiwenga, anoti vakasangana pabonde kasingaverengeki muna 2017 na 2018. Anoti izvi zvakaitika mudzimai waChiwenga wekutanga achiri mupenyu uye aine pamuviri, dzimwe nguva ari pamba apa. Apostle Chiwenga muparidzi ane mukurumbira uye founder weJesus Revelation Ministries, uyo ane mukurumbira mukushoropodza hurumende yeZimbabwe pamwe nezvematongero enyika. Zvinosuwisa kuti mudzimai wake wekutanga akafa mutsaona yemotokari iyo yakaipisisa muna 2019. Zvino vanhu vari kubvunza mibvunzo yakaoma nekuti achangobva kutaura nezvekurambana nemudzimai wake wechipiri Nyasha Vanessa Werenga mushure memazuva mana chete 4 days varoorana muna December 2023. Achiti mukadzi uyu akange asiri mhandara, asiri virgin. So anoti akamudzosera kumba kwababa vake. Asi kana nyaya yaTsitsi iri yechokwadi, zvokwadi hapana mutsvene pasi rino. Tsitsi ataura izvi muhurukuro huru naDJ Ola 7 uye iri kuvhuvhuta pasocial media nyaya iyi yaChiwenga. Some members from Chiwenga's church like Pastor Baloyi say it was all a fake test to check loyalty among members, but Tsitsi stands by her claims of abuse and even says Chiwenga tried to marry her off to another man after. Muri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.